So kila tiara baby mama wari kuti haasi kuchengeta mwana. Sisi baby mama came on social media nenyaya yacho. Hanzi panapa ndokumbura kuisirwa nyaya yesister yangu anonzi Wendy Tola akaitiswa mwana naKiller T anogara kuMufakos. Mwana acho 7 years. Killer T haachengete mwana kana kumufungawo. Ndinorwadziwa sister yangu inoitoita zvekutera kumashows kuti akumbire Killer T mari yekubatsirikana nayo. Isitafunga kuendesa mwana kumba kwake. Zvinorwadza kutambura nemwana asi baba wacho varipo havo vachidya vachiguta. Kana mwana uyu aine 7 years, which means kuti Killer T mwana uyu akamuita in his early years of his career. Anofunga achangotangawo achita udzungu mukomana ndobva ataimirwawo naSlay Queen vanga vakangwarisa umbwa vangomitisana ipapo. I don't know kuti vanhu vanouyirirei nenyaya dzavo pasocial media. Pane kuti aendese mwana kumba ikokoko. Kana Killer T ndofunga achitobvisawo imwe mari, which means kuti anotoziva kuti mwana uyu anenge wake kana kuti atori sure kuti mwana uyu ndewake. The first thing that chavaifanira kuita before anything else, they were supposed to go kwaTinashe Mugabe and kumaintenance court vasati vauya nenyaya dzavo pasocial media, because social media haisi maintenance court. Tinonzwisisa nyaya dzavo, tinodziona dzevanhu vanenge vachiti hey tazomitiswa tazodii, and this person is not the first person to come on social media nenyaya iyoyi, and she is not the last person who is going to come nema-accusations akadai. So because ma-musicians ndo basa ravo, ndo zvavanotoita. It's up to you and up to us women kuti totongochenjerera kuti vanhu ava they are not vanhu vekutoti ungatoitira mwana ungatoswirira uchitoti ndamitiswa ndazoita sei necelebrity saka ndoda kutomutrepa ndoda kuita sei. Mamwe acho anenge ari matrepi ka hazvizonyatsonzwisisika. I'm not saying kuti Killer T is right, he must take care of his child, but pamwe pacho rotonyatsoona kuti aiwa vamwe vakadzika tinofanira kuchenjerera. Munhu woenda ku1 night stand wotobuda ikoko nemwana wakutomhanyirira wakutoti ndaamukadzi wecelebrity ka, zvinhu zvacho zvinoda kufunga. Iko kunyatsira pasocial media tinokuda tisingatomboiti, kunzwa kuti tiite imwe action, we want to come with our stories and air our dirty laundry on social media. Kuzonzi hanzi ari kuita basa rekuteerera kumashows, achateerera ikoko kakapiwa futi wechi2 kumashows acho iwawo aKiller T. Hanzi anoita basa rekutoteerera kushow kuti ndoda mari, pashow ndo paanoenda. Vanhu vacho kava vanenge vakasangana kumashows ikokoko, saka hatichaziva kuti ari kuenda kushow yekuti aonekwe futi here kana kuti aite sei. Why not try kuenda kumba kwavo and sit down with them, kana kumboendesa mwana wacho omboona kuti zvinofamba sei. Ma-celebrities, we shouldn't trust them at all cost. And vasikana vanenge vachitoti vanapa inini ndatowana munhu, hamena kuti pfungwa dzacho dzinenge dzakambomira sei, havadzidze, and kwadzinorowa matumbu ndokwadzinomhangira ikokoko. Social media will not be responsible in zvinhu zvese izvi. It's also the responsibility yesocial media kuti vanhu vauye vajaje nyaya iyoyo, vatonge nyaya yakadai. So kunze kuti vanhu vaende vanoita madare avo ikokoko, iye sister acharototi I'm the sister, ndiye muhombe. But kana munhu achifunga sasisa achifunga kuuya kusocial media, mentality yacho so hameno tinenge yakaita sei. It seems as if no one is supporting this. Vanhu vari kutotaiwa kuti hure hakuitwe mwana ngavadzokere vanotaurirana ikoko hameno. Isusu we are not going to say musikana uyu ari right. Handizivi hangu kuti vanhu vanosapota sei munhu wavanoziva chero ari wrong ndo the norm. Killer T arotonzi nevanhu panapa ivo haana problem iri kune ava vasisi vakaita kunge vada kubatirira. But he must take accountability for his actions. I don't know why people are supporting him. I'm not supporting him 100%. Musikana uyu ane problem, yes, but Killer T wo ndiye muhombe, ane problem muhombe chaiyo panyaya yese iyi. So kuuya kusocial media, it's going to make this issue worse. And akatoona nyaya iyi Killer T is going to resist. And the resistance yacho ichatoita kuti mari yaanga achipiwa shoma iyoyo itomiswa. I don't know what you guys think. I think kuti munhu uyu aida kutoita mukadzi waKiller T, then zvobva zvaenda nepamwe. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya. Vasati subscribe, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.